Carrington akasangana nanasekuru vake vanova vana vanzvadzi dzekuisusu ndokutaurira anasekuru vai kuti anasekuru first suspect yekufa kwanzvadzi yangu kwanaka ndamai avanzvadzi ini ndovauraya hanzvadzi yangu ndo first suspect iyoyo nokuti amai ava vakadya vana vangu vaviri. Chituna chatakurwa taakufamba tiri murodhi zvakare motikari yamira apa nemakakatano akanga aripo akaenda kumberi kwemotikari akati ndatikurukai muye kunoko maindirova ndiri mwana mudiki nhasi hamungabondirova ndinotokurovai makajaidzwa stereki inomuda kuonerera saka mwana wangu saka ndo pane nyaya yangu ishe kuti mwana wandakabereka here anondinanga Huroyi pamusoro pekuti ndashaikirwa nemwana iwo ndiudzwa kuti mwana uyu ine ndimauraya oudza hama dzangu kuti ini ndine suspect yekufa kwemwana wangu zvakare. Hadzirine shamwari uzvizvakazvitwara hama yako izvi pane paunombokana napo ndinopokana napo pese kwavari kutaura wakadaro ndakataura nawo kana ndakataura naye wachona ziuti amunambidzwa kuti sazvo ivo asana kutaura nawo vakauya chiya munhu amwe asati amutaura tese saka zvakutaura zvokuti wakatoenda pamberi pemota wakamisa mota kunyema handizvonyema ndokuva pane vamwe vanhu varipo aiwa hazvisati taura kufundira aiwa izvozvo zvese munyema hama yako leo ndimama wangu vakakubereka yes vana vairarunzi vakafamba vana vamwe dzakabva dziri ino ipapo mambo kutaurika kwokufa kwevana vangu kukaitika kwandingarangarira ndekuti mota yakamira pataimirira anasekuru vaiva mumashure sezvo vasingazivi kwataita kwataiya tamira kudaro saka pamba nemakakatano andari kwekunzi munhu anoda kunomigokada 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 vanhu vachingoita noise yaiti ini ndakati mama amurwadziwe here munhu aita sei ine hanzvadzi yangu yaita sei yashaya iyi tasemone tafirwa kudai so vamweita zvakadai here apa kufirwa ndagara sengofirwa kubva pandakafirwa nevana nanhasi zvenzasenga nehanzvadzi amurwadziwewo here ngatiite zvimuprocesi zvokuita zvifambe tirigechi hanzvadzi yangu izorova chete mwana wakutaura kuti ndakataura ndozvandakangotaura namai inokudaura kuti amurwadziwo ndekura kuti wakaziva sekuti wasi murwadzi wamai zvaitika zvacho zvekuita sa ava name yako leo ndimama akubereka yes ndimama chaivo but still weibambiri kunyange zvako unogona kuona kwanga usiri wapfuma but the way yawakatotaura kungotaura kuti imi mamurwadziwe here zvaiva zviri nani vari kana tanzvadzi dzavo dziri kuvaudza izvozvo kutoti mwana wekubereka akobva dini ndakafirwa because kuona wanatakatanga pakatangira nyaya inini ndafirwa nehanzvadzi amurwadziwo here nezviri kuitika already munhu watomunanga kauya ona nokuti dai usina kumenshena vamwe vakambofa kumashure ona manje wakatomenshena wakafa kumashure neafa musi uyu
ndobva wazvibatanidza zvese. Ipapo kusaziva hangu kuti pamutombo wandakaita kuwanana. Asi mamhenge mugere seiwo namai ako? Tanga takagara hedu zvakanaka bata pambora nekusawirirana kumashure. Aiwa kugara zvakanaka kuti takagara zvakanaka Mina mai even kwawakatona ungadai rumwe munhu nemashuka wakatotaura wakatogobata something pachivanhu chedu nokuti mai ndo vanosunga mbereko vanoita sei handiti. Kana paunodokumbira paipai unodokumbira kune vembereko pane zvinhu zvichavhurirwa makwara unodokumbira kune vembereko. Then kana mbereko isingafari unotambanudzirwa sei zvinhu zvako. Apesa vanhuya avarapa nhama yako kunyange havari maiguru kana mainini vakagarapo kuratidza kuti zvakatovarwadza. Iva vese ava vakakufuratira zvinofambisa zvakanaka. Because zvaitoita munhu akangwara pawakatonotokuwa samunhu ungadai wakatobva wakatotirayabaiwo bizi travo kana nasekuru vako chaivo kana varipo. Ndo zvinoita mwana akaita akangwara. Because pawabereka isu hapana chatingambokwanisa kana kurerera nekubereko wako ende kutotaura wega kuti ndamai vangu nyakubereka waida wozoda kuurayira ndikini mwana kana kuurayiwa ivo hanzvadzi yako ivo vari vakambokwanisa kumubereka. Vanhu hamubhilivhe kuti kana nguva yaMwari yakwana inenge yakwana. Kana dzaiva nhumbu dzaibva pamwe anogona kutobviswa kana kutadza kudya chikafu chakanaka chaicho anogona kungofa. Pamwe anogona kuva kana muri mumarizevha pamwe amishandisa kunge bhaniti inogona kubva. Wanorova mukadzi? Okay. Takaraiti. Pamusoro ichona ndaikumbira kuti ava zvavati ava ndomai vava taimbovabvunza kuti baba vari kupi kana kuti ivo ndevechingani mumba. Dambudziko rikuitika mumisha mukazhinji nderekuti mwana kana ari mwana mukuru anopedzisira kutozviita ndiye baba akutoita sekuti anogara mai ava mumusoro. Ndevechingani mano ende baba vari kupi? Batipirai sababa vemu ndiye murume wenjeri. Pamusoro wechangamira ava ndimai guru sisivazi mukomana yesecond born. Chiitiko chakaitika pakashaika third born akasiyirwa neuyu vana zvokuti akatuka mai handizvipikise kana kuzvibvuma nekuti ivo vaviri ndo vari kutaura mai vari kutaura kuti akavatuka. Asi mashoko akataurika pamotikari tamisa motikari pana Nyauri paine makakatanwa ekuti handeyuko ndo pakatanga kupokota amai ava vachituka. Taenda kumusha tichibva kwaHarare kugomo kumochari tichienda kumusha kunhamo takatamisa motikari chimirira motikari anga ari mashure asiri kuziva kwatiri kuenda tichienda kumusha kwachireka tiine bhodhi. Saka motikari yamiswa pai pabridge paipe vanga vatora asika vatenda kumanhenga tichifonera tara navo tikati tikuenda kumusha kwemukuwasha kwakarohwa mwana ndokwatiri kunochenera mwana ndodarira taita kumusha. Amai ava vakatanga kupopota tichiri kwaHarare chaiko tiri kuchifambisa bhodhi burial order vaingotuka chero pavi vaingotuka tichienda kupala kwatikaenda vachingoshaudharawo mbeimbwa iwe enda kuvakadzi vako kudi. Fani nhoroondo yakareba kumashure izvozvi so handisi kugara pamusha ndakadzingwa naamai ava izvozvi musi wa 11 pamandi
adzimai vangu amai vakewo izvozvi musi wemande musi wa11 tine court vakanomhanarira kucivil court inini neiyeyo kuti tiri kuvashungurudza tikuda kuvarova da kuvauraya saka ngavasasvike pamba izvo panisa munhu tori kukumba musi wa11 mande tiri kuenda kucourt nhasi unobva wamhangara uya kunoko nhoro ndekumashure kugara kwedu kwese ndiko kuti uya akataura kuti izvo hazvisiri izvo ipapa tone manganga pasina kuwirirana kugara chaiko chaiko ini sababa pamusha hapana uyu mwana haonekwe semwana nekuda kwokuti anenge achiti izvi ndezvizvi zvakanaka ndezvizvi akapindwa chakanaka ndechichizvi hapana kunzwanana saka amai avanotuka vanopopota mwana ndopaiti naye amai nekutuka kwese kwamuri kuita hamurwadziwe here yezvinotarirai moni zvokuti mwana afa nhasi izvi ndakashayirwa nevana vaviri yezvino mwana waita se hanzvadzi yangu yafa ndirespecteyo ndiri mwana ndatokura izvozvi ngatichemei mwana wedu hanzvadzi yangu tinoviga mwana wedu kwete zvamuri kuti vakabata zvimatombo pane hanzvadzi yavo mukuru ana vakuru kune vava vamira manje tikati chirudzi chamuri kutiitirai tanga kupopota vachituka imvwa ivo ibva enda kuvika hure kako hoto kuzoita sei kuzoti ndibve pamusha pane nhoroondo yekuti amai ava havabvume kuti ini ndiri baba pamusha vane mwana mukomana festival anizvikazi hamene kana ari muno basi ari muushu chandenge ndataura anovhikira amai vake una pane division manje yokuti mwana mukomana mukuru kuna amai mwana mudiki amirana nababa saka zvinhu zvese zvinenge zvichiitika pamusha ini sababa kuti nditaure sababa ndimire hapana nyaya dzese dzandiri kutaura ndakabva pamba ndakabva muna Mei vandibatira banga musi wa6 Mei ndakabuda pamba vakati mutanga wabata demo pane munhu muchakabva ndakazoti dedi mama watobata demo muna December mai guru akawaenda kavapira mai guru honai magarisina tuta nemunyina wenyu zvinodai guru rakapera pasi rakatobvindisa paWhatsApp status kutaura kuti murume asina basa ndizvo here ezvinotasi ndikataura chandinenge ndataura havateerera kana kunzwa kuti ndiri kuti kudii hapana chavanoda kuteerera tinogarisana sei basa ravo vanoita basa rekuhodha nekutengesa honai ini handishandi ndinoita basa rekunobata fish kumarket yavo zvokutoba zvokuti kana nchinge ndahwina utahwina kana nchinge ndahwina unogona kubata waita sei ukakuvadzwa nekurima garden ndokurarama kwangu ngatiite zvatinge taita tichirima pamwe chete muchinotengesa ivo vanomira pamira handiite izvozvo right fish idzi maenda manotengesa toda kuona progress kuti zviri kuenda mberi here matengesa mauya maita mari ndo zvandisingade izvozvo zvokubvunzurudzwa zvokuti yatohondo pamba mumba chaivo kuzoti ini ndibude mumba ndakatomutaura ndakati ini ndakutsvaga mumwe mukadzi nechikoro zvokuti mumba chai pabonde hausi kuda unobuda waenda unorara nevasikana mumba umu paunenge wakutonzwira nyene ndopavakuchoya mubedroom saka pane zvese izvozvo hapana kana kumbowirirana kungogara kwehondo ndakabuda pamba inini muna Mei ndakazodzoka inini ndichida kuona ndoya pamba ndichienda ndione chidzoka ndauya kuzoona mwana murwere ndakasvika mwana hapo ndokubvunza kuti ko mwana ari kupi ndakupindura ndikamusikana kagotwe kari grade 7 zvakunzi sisi vakaenda kuHarare ko vakaenda kuHarare zvakamira sei amai changu ari pavana kana mutaudzi tatone nguva izvo zvatitaudzani tiri kuHarare tasangana chingamidze kubata maoko vakaita ngano mheno zvandavaita tanga kupopota vachibhidhare vachiita sei zvokuti zvinonetsa changamiro kuti ni ndo magararamiro nemagariro atiri kuita pamusha mwana wake nomukomana mukuru wakuda amai pamusoro wemambo pamusoro wedare inini mubvunzo wandikaiva ndoda kupa kuna baba ndokuti kunetsana kwavaita ivo naamai kumashure dzimungwana ndiripo dzimungwana asipo semunhu andikaruma basa asi pandenge ndiripo inini shuro yangu yange iri kuti ndasingade kuona baba vachiva amai ndiripo sekuti takurawo vachivarova kana pange kwazvivirudza nawaita sei ndoti baba kana pane zvamukutadza kuwirirana amai zvekupamene endai kumatare edzimhosva akuenzanisei ine ndiri mwana asipinda panaito baba vangu asingade kunzwa ndichitaura zvakadaro vaibva vati ndapindira mukati menyaya dzavandikuda kunditaura shoko rakadaro baba ndakavabvunza kuti baba vakanditaurira kuti nini nezvina ndichagara pano pamba ndakugara mandakugara kusasuku ndikati ko nemhaka yemati makugara kusasuku isusu tiripo pano ine zvine mwana ari kurwara hanzadzangu ine kuzoshaya ine zvino ari kurwara arikuda kepa perekaenda kupindura apotsa afa ari kwana tezvara vake akazonomukira kuchipatara kupindura ine ndichishanda ndichingirondwano kamari amai adviza mari yavo yekuhodha nekutengesa kwanga usingadiwe nababa kuti baba amai apota vachiita
ndobva uko kuchipatara ndasingasangane navo baba vakatomufanira ndidzaenda unoona nezvanzvazi yako kuchipatara ivo kuti vauye kana sendi kana tisiti 1 ngiri havana ravakambobhadhara mari yekuti varapise mwana ine ndindanda kumira sababa panyaya dzekurwara kwemwana nemwana ari kuenda kuchikoro ari kwezvo zvimudiki handiziva takapedzera rini kubvisira mwana yaye mari asi nezvi kune maextra lesson echi ndiri kubvisa mari izvozvo naamai siendesa mwana yaye kuchikoro baba kubvira pavakaenda unogara nemukadzi wavo ari kuzonzwa kuti una amai vanga vasisaone nezvekamba kunetsana kwavo kwavakaita naamai ndokwakakonzwa kuti vasiye isu vana pamba nemwana ari kurwara kusvika asvike pakuparara mwana asvika pakuparara takashamisika kuti ana baba nemupana wangu vanowana simba rekuenda kunobvutira ana amai mufi vachienda naye kunomiga kumukwasha kuti andisisazive pamba kukwasha mhosva yake kuti akanga asisaina care nekuuya kuzoona mukadzi wake achirwara ndakamubvunza paakauya pandakasangana naye zvamahuke pamba vakabvisa mukonani tsvagire kunocheta ndo yakaita kuti vaite simba here rekubvuta hanzvadzi yangu afa mumaoko aana amai baba vanhu vachituma mumavana wangu kuti ashaudze ana amai nanasekuru vane bhodhi ningiriri saka mudhara uri kubvikira mwana nekuti iwo mune maprevious ese zvakuita nenyaya yako kai nekuti pesaba yatena yakuna kuna baba saka mwana ari kutumwa nababa matasina tikuita se atiri kuzviita semaningiti imi maivana kana pane baba maivana kugara pasi nemudzimai wenyu magara pasi nemudzimai wenyu nevakwasha moonesana kwete kuti moda kuratidza kuti ndini baba izvozvo chibaba ichocho hachiita sei hachishandi mona asi ezvetakutozwa hamene zvekutaura mwana zvekuti mwana panga achirwara mamusingamoni musingamurapisi makazoita simba rokuda kuzoda mwana parufu todati kumba mazvivhikira miga pamusoro chanani zviri kutaurwa izvi ndiri kupikisana nazvo zvekuti hai ndanga tisina kee nemwana ndange ndiine kee nayo asi kushayiwa ndokwanga kuripo inini mwana achitanga kurwara ndinanga ndiine mwana takaenda ari kumurume wake takaenda kunoona mwana takataura nevakwasha takavakumbira takati umborapisa mwana tiri pamwe chete vakasumuka vakatakura murwere akaenda kuchipatara akagara kuchipatara ivava namukurungai wavo varimo munomu vakagara kuchipatara vese zvese zvaitwa kuchipatara vari pamwe chete ndakafonera munin'ina wangu andikasiyira inini ndikati munin'ina hona handina mari ndikumbirawo mari undibatsire padambudziko remwana iri zvese vakanditumira mari ndakati kusatumire inini chitumira maiguru vako varipo kuchipatara ndo vane murwere akatumira mari $30 pana amaiguru vake ndine munin'ina ndine hadzadzi adzimai vangu ivavo amai hongu saka inini pandakaona kamari ndakaenda kuchipatara kunoona murwere akazobuda pasina mazuva akaita akawanda achizobuda achiuya kumusha zvokuti ndanga ndisingaende kunoona murwere kunyepa auya murwere nyaya yedu pakuti ava vakamhangana panyaya yekuti mwana akaita sei akatuka vabereki akananga Huroyi akadada kuona here kungonzwa kuti zvii zvakakonzeresa asi chokwadi chiringovepo chokuti mwana akaita sei akatuka zvinova ndizvo zvakaita sei zvakamutuma iyo nyaya yekuti urombo hwenyu hwohwo ndo akazoita kuti mwana aita sei azotuka amai imimi akatuka baba kazhinji hatiti vana ngavatuke baba but amai kazhinji hatitarisire kuti mwana aita sei atuke ende isusu tinotarisira kune mwana kunetsana kwababa naamai musapindire ona nokuti kupindira kwaunenge uchiita unenge usvika uri kuningirira baba wako but unenge uchizvitorera kune venhu kune kwamai vako nokuti ndo kwakakosha ona ira inozotaura agotaura pamusoro mamuni dadi
ndinoda kutaura pakonzeki yekutoda kwamai. Uyu mwana uyu nyakufa uyu akafira mumakumi mangwini. Ava ndobva ndamutakura akafira akamba ndokutakura kumuendesa kumochari. Taenda kumochari kuye ava vakazotera amangwana acho baba nemwana. Pakugara kwese kwatakaita takagara nemwana mwedzi nemazuva anorauzira. Aiwa inini ndiri mwana wanhanzi ndisati ndakatora mwana. Pakugara kwese kwatakaita mwedzi nemazuva anorauzira kushayika kuriko kuvanhu hatizvirambi. Baba vacho ava havanambobvira vambofunda kana waniko vanzwa kuti vakabva kwavakabva vakasvika pamba vanzwa kuti mwana aenda kugwarari. Baba neshungu nemwana wake anofona nai ndangoti mwana ari kokoko akadii havanambodaro. Taedza kuvafonera foni yavava yaitoratidza kuti yakanga yakablokwa. Chechipiri tibva tabva ipapo tavada kupira mukomana uyu mafambiro ake ayaita nyaya kuti munoona muzukuru azodaiso akatambura atiti masoka akanditaurira akanditi first suspect ndemai vangu. Baba wake nemukuwasha vangachifambira varifambira mapepa nemukomana uyu. Inini ndobva ndati mubvunzei kuti izvozvi handazotaura naye mafoto ehanzvadzi yake kana ari kuti anganekiya nehanzvadzi yake ndinda kuzomutumira uyu mafoto ehanzvadzi yake izvozvi ndinawo. Chechipiri iye wacho handina kubvira ndambomuona kana kufona kwake kwaakaita tine hanzvadzi yake. Chechitatu ndechekuti mukuwasha runzi mukuwasha uyu isusu muzukuru wedu akatitaurira pachena kuti sekuri uku kwako takadzoswa kumurume. Zvinhu zvangu zvese zvakatakurwa zvakaenda kupi kumurume. Handichakwanisa kudzokera kupi kana ndiri kugara pamba nemurume wangu ndinomuda asi handichada kugara pamba pari pamai vake. Right, zvadaro makakata dare rakazoitwa kuti vazoita makakata natecha havana kugara pasi nehanzvadzi yedu isusu kuti vati urongwa zvomamira zvavo zvakaita kuti baba ari kugara kwavo. Ndine nguva yandakatosvika tete vari kurwara ndakasvika ndakaenda pamba pavo ndakagara gore mwedzi wese muwiki rese ndiripo. Masoko akataurika nemumwe munhu anditakurawo zvikanzi iwe uri kuti ndiwe baba vemunhu wavaikaspa. Ndikati zvikanzi kuenda muri kuregerera tete venyu vachiabhuswa. Ndiri kuzwa kaizvi takati kuabhuswa sei zvikanzi izvo zvari kurwara asi navo vanhu vari kumusika mumbare wekubhindura vari kutengesa musika webhindura zveshuwa ndichingosvika takasvika vanga vatombopo pechinguva ndokutoona kuti nhoroondo iri kutobva vari kutobva kunoshanda apo munhu ari kuratidza kuti nyama dzake dziri kurwadza. Chandakaona ndechekuti baba havana kiya nemhuri yavo vane kusarura kwavanoita kwavanoita nekuti dai vanga nekiya nenhingi nemhuri yavo mwana haibuditsa musosi pakutaura pamusoro pababa wake kuti nai last day raakazofa musi weiri Thursday nditakarara tinaye isusu tichimusumudza tichiita sei vese nemwana wake ane mwana wake mudiki. Ndichiedza kuti ndinzwe akataura masoko ekupedzisira zvikanzi sekuru dai zvavo zvichibvira mandiendesa kupi kuchipatara. Mandiendesa kuchipatara ndapera hangu mukuwasha murume wangu musamuudze zvenyu. Baba vangu musavauze zvangu ngozi makavauza BP yanu inoita sei ingatoparara munhu ingatoita sei achibvazofuma ndozuva rabva azongofa Friday yacho neiyoyo asi andiudza masoko ake chaiwo baba avo varipo. Saka uyu akatuka amai vake achiudza inini masoko ndakazvinzwa. Ngataure tikaita sei mhosva iripo baba yekuti 1 tatambosiya yauyu pane mhosva yenyu hombe chaizvo makafa mwana wenyu makamita namai avo maifanira kugara pasi ende mimbogarei pasi nemanzira atiri kuzviita. Mwana uyu akafa kana zviri zvechokwadi ndichapupura akafira kuna nasekuru zvamakaona kuti imamukwanisa kutaura kani nanadzimai venyu mungadai makatorana kana naatezvara wenyu motanga kutenda zvinoita wabate vanhu motenda kamunai kuchengetera ichi rokuti iwe shamwari aiwa haufanira kunditsigira handisi kutomboda watsigira oza wakati ndichitaura wotaura zvakutenda ngendikupenga
Mwana. Wadaro manje, zvinoita munhu akabva kune vana. Hamusi ana murewere. Ndiwo anoomera darike. Anachireka. Waitofanira kudaiwo zvinoita vanhu. Maifanira kudai makakumbira kutenda. Basa ramaibatirwa nanaatezvara. Because kwauri nditezvara. Kunyange zvavo ivo vaibatsira mukuru wavo. Waitonotenda. Muchiti sezvo muri bima muri toisa musoro pamwe chete mushedza mukuwasha wedu. Ane kodzero kushedzwa kunyange asingachengeti. Mogara pasi. Saka muchiona pachiiswa vanhu vachiti vakatadza kuwirirana manheru vanofumirira kuti makusena aita matare kusvikira maita mawirirana. But mimi makashandisa semaonera ndiri kuzita makashandisa chisimba because dai makabva makawirirana kuHarare hamaizoti masvika kwakutaura pana Nyauri makutanga kuita drama padingirina kudraw attention yevanhu vari vakazvirarira kana vakazvigarira mumadhibechi nenyaya yekuti vanhu hamuna kurongeka. Asi roti makati munhu uri murombo kana kuti handina chandini hatizva mamuchitaura maona. Asi mazuva simba rokuti munhu afa ndopamakuzowana simba. Asi paanga achirwara mamuri murombo paafa mazo nemari manje yekuti mani kani maida kudyera angatakura ndianingirina pamusoro avo vakafanogara kare mukwasha wavo akatakura box baba nemukwasha vakagara dare nemwana webva taurirana zvokuti vatakure bhokisi zvese nokuita se nekutenga indangandisipa amai mwana akapaendwa ndini endi uyo mwana wenye mukomana uyu mwana wangu second born. uyu mwana wakumenjewa uyu murume wangu chaichai ndakatoita vana 5 naye murume uyu kutaura chokwadi pamberi pamwana uyu ndakaita naye vana 5. Mwana uyu akatanga kurwara November akuzofa November gore rakapera ndopatangoita zvokungobatana pamwe chete chete kuchipatara. Ndichibva kuchipatara pandakauya naye kumba akabva aita wangu ndega ndichimuchengeta nemukomana uyu tiri vaviri kusvikira anasekuru vazonzwa tsitsi kuti atete imbotipai mwana tiende naye kumasikano kurutaura toona kuti zvakamire sei. Ndopavakazotora mwana manje muna otanga kwaopasi ava hapana kana chavai vakabva vasumuka pamwedzi yavataura vakabva vasumuka ndopavatoenda kupi kumukadzi wavo vachiti ndani mumukadzi iwe chichi hanchada zvekunde zvako chichibva vatongoenda kumukadzi wepa ndati oraiti ina ndingatanonzidziro mbiri chiregedze ndiite zvemwana avo kana vaenda zvavo kuregai vaende ndobva vaenda indopandasara nemwana uyo. Asi ndakazoshamisika kuti mukwasha akanga asingambouya zvekunyatsoti rudo nemukadzi iye achitochema rimwe zuva akatochema achida kumuperekedza hamene takamurira furo wachiti kudi akati baba hamene takamuti kudi apa yachichema Kristapi kuchema chaiko chaiko akati mama ina ndiendi kwamalata musandiendese kwamalata mama akachema Kristapi iwe mureo ndatinava hongu changamiri watoona mukadzi ya burikidze nekudzinga kwandakaitwa hongu changamiri ndaikumbira kutsanangwana pandamusumudza roko pari tsana wangu avatezvara kuenda kwaita mwana wangu kwavari ndofunga ndamutatsanangura kuti ndakasvika pamusha ndichida kuona mwana wangu. Mushure mekunge pandakasvika pamusha mapositori avanonamata navo vakatipa advice yekuti aende kupi pabhindura pane inonzi caring pane kasejari karipo kachipatara karipo. Ndakaona mukwasha ndikati mwanangu ona dambudziko riripo pane chipatara chiri pano padhuze vadi wambotora mudzimai wakaite sei aende kuchipatara. Ndakachizoenda ini ndichida kunoona kuti zvandikawirirana nomukwasha ndamuudza kuti aite akaita here ko mubvana aripo here. Ndachisvika pamba handina kuona mubvana aripo ndopakanga abviswa kana kuudzwa kuti mwana ari kupi tamuendesako handina kutaurira. Kamwana kadiki ndokakari 7 ndokakachonitsanangurira kuti aiwa sisi vakaendeswa kuHarare iwe kana one wedhera wakapindura kudairana neni hapana. Zvinhu zvese zvanga zvakuitwa kutsi kwangu kuseri pandisiri kutandara zviri kwatinoita nyaya tinairarama nehuroyi iyi zvese zvenhingiriri zvaitamunzwa kuti
zvakazosvika pakuti muzoningirina apa kuramba muda kutsigira kwese kutaura kako kuda kutsigira point yenye kuti mwana azotaurira amai ake kuti azoaii nekuti zvakabvira pakuti zvese zvezvezvo izvi ndo zvaita zvinzwa kuti he ndo zvakaita kuti mwana wenyu azonanga amai uroyi asi panyaya tinayo ndekuti mwana uyu akananga amai vake uroyi ende mhosva yake ndiyo yekuti akaita sei akananga uroyi isusu taratozwa kubva kuna amai nakunanga uroyi kuti chii chavada kuripwa nechi nemwana wavo vananga uroyi iyi toimwe mhosva yekutoti dai vaitofanira kutoimhangarao yakatomire kuti ndikuona munenge makaviga ndofunga kana makazoviga naipapa panenge ana amai angu asipo pakavigwa mwana wavo iyo inotongowo mhosva yakaita se nokuti atombosangana nasabhuku chireki atoregedza nekuuya tatakamuti anofanira kuuya nhasi nokuti ndiye muridzi wenyaya nokuti ndiye akapagwa hedhi yekuti vanhu muvige asina kutaura namambo iyoyo tichazoida panext musuwaningirina asi takumonhangana nehuroyi iyoyo tiri kuida nokuti toda kuti isusu tiri vanhu vechivanhu toda kuti vanhu tichedzere sezvachiri bcause takakusiyai muchiti munoviga namai vasipo vamwe vachangoti zvakambirika kwachireka zvinofanira kuramba zvichiita zvichiitika toda kuti tibva tazvipedza saka apa mai takuda kuti timbotaura nenyaya yamamhamariro aaa wenyu ekukunanga uroyi kuti chii chamuda kuripwa nokuti mwana uyu akakunangai uroyi kuti mangauraya vana vake vai nehanzvadzi yake 1 ende azvipupurira ega kuti inini ambengada kuramba akazotaura kuti aiwa inini ndakataura kuti amurwadziwe here hakunenge kwakutaura kuti yaself defense reportika zvinoiti self defense saka tinotaura namai unozosumudzako kana vakupa mutongo wavo kuti muri kuda chii amusore changamiro pese magariro ataita aida kutondirova ndakatora poto yake yanga nditengera ndichimuti nekushauda kwanondiita uchiti nimabikira ndokuita haiti opotei ubika hako wega akatora poto iyo akaipwanya akatora tema akaitema pemberi pangu achiti kana mwene nharo yeni kurove izvi iye mambo asati ndozvamugerinazo kumaraini kana vanhu vari kumonga uri kuzvidzwawo asi mwana wenyu here wamakavhara akatomuzvara ndakatomboti mambo pamwe kuchipatara kuti ndakapiwa munhu asiri here asi ndakazvishamisika ndiona akafanana pakwake zvisingaiti ndikashamisika kuti ko inga munhu pamunozvara mwana kuchipatara ndakamuzvarira kuchipatara katito ndamuzvarira kuchipatara manesi anotora mwana omutengesa kuti hapana chinhu chiri kunetsa here pari hapana chiri kuvhiringidzika here pari vakatotora mwana uyu vakandipa kuti aiwa mwana wenyu ari right ende ndichitogara naye ari right mushe pavakatanga kuita matare nababondo pakatanga kundipandukira achida kundirova inini varipo kudaiso ndichitoenda kwasabhuku ndinonhaya sabhuku baba vake vanenge varipo achida kundirova haizvo zvakazvitaura vachiti daiti maitira muchitaura motombotsimira akatombonhonga zvemupini achiti budai muende kwampandano budai munotonga kwampandano neima mutonge panapa mwana iyeyo kuya nechimutsi akatora mutsi ari raiti uyo atimogona chakaipa pari ina handisati ndamboona chakaipa pari ndavandichitiizvo hamene kuti baba vari kuzvinzwa zvese zvokutaurwa naamai izvi ivo baba hamene kuti vanozviono sei ndachiti mungo wabvunze kuti vanozviono sei zvakaitwa nemwana tisati tada kuvabvunza tabvupeta vabvunza patavabvunza ndokavazotanga kutaura nyaya yese isusu taida vabvunza nyaya yekuti tizonzwa zvese zvizve vamwadai asina kutaura zvese izvozvo vangotaura nyaya yakaita sei but ndovazoimusa zvese zvada kuzoti zvimwe zvaine tichazozvida musi wa14 mona asi zvisinei semubvunzo wamabvunza vari kuunzwa amurewa sauya zviri kutaurwa izvi zvakaitwa nemwana
wezi isusu tada kugadzirira mwana achare upenyu hwavo nevana vake mwana vaachazoita nokuti zvinobata vana vake nevamwe vana ane mukadzi nevana vakati nangana mwana vana vacho vakapfuurira misi vari vari okay nyaya yekutaurwa inini handingarambi kuti mwana akakanganisa ende handipembedze kuti akanganisa zvechokwadi nemashoko iwayo akatikanganisa akatadza pasina chekutaura ndaida kungotaurawo pamhosva yangu yandipiwa chokunzi ndakananga mai Huroyi ipapo nanga kuti ndakavananga kuti muvaro yandina kudaro ini chandangangutaura ndechekuti ndaitoedzwa kuvazvoro kuti mama ngatingoita izvekuti titivige munhu aite se azorore mune zvakanaka kwete kuti zvokuti mrewa hatina kuti wakavananga kuti amai takutaura sedare kana tadarika totaura kwawakaita ikoko ndokwatitaura kutaura kwawakaita ikoko ndokunanga kwati unoona zvakane munhu anobaba akaenda mushoko anosi kuti inini ndakatora asi kuna abirwa anenge achitandasi abirwa ava vari kuti wakandinanga ende isusu sedare tikuona futi kuti wakaita sei iwo pate zvako uri one ndori kuona ngosinoita sei izvozvo kunyange wakanaka kuzviramba unogona zviramba pamwoyo pangu chati chaiko zvokuti ndakavataura zvokuhuroyi handinangana mushoko wehuroyi randakataura nezvavo saka unoti vanhu vanonzi huroyi vane mwadzi amai muri muroyi ndisingaziva handisatozivawo zvinoita munakangwara taindinini amai ndinokumbira regerero ndakataura ndifuwa kuti ndozvinoita mwana akangwara but wakatoda kutokukwidza navo ivo vari vataura zvataurwa chasuma pano pasi nemudenga waona inini angwabva ndachandingakwanisa kupikisa kana kuita sei ndinongotaura zvese zvakaita zvimwe zvataurwa muno sezvo zviri kuti zvese ndakakanganisa zvese hapana chandingakwanisa kupikisa pakanya ndingakwanisa kupikisa kana uri kuzwa kana zviri chii sezvo ivo vari kuti ndakatadzwa zita dzoka ndakaita ndasingazivi ombo wangotaura zvokuti ndinongotambira hangu zvese zvawakuzoti zvezvega wakutowedzera mwana nokuti munhu uchaitatsira kuti vanhu vanenge vachibva kunwa musanano zvake vanhu mwana ende toitatsira kuti ana murewa kana kuti mune madzisahwira ana majira toitatsira kuti munotozwa kuti vanhu because apa hapana kunzvenga kwangada kutiitira anogona kutipisa kuti hasha maona because kana achitaura kuti nini handina kuvananga kuti muri Huroyi asi kana wakataura kuti izvona mai amurwadziwe nekufa kwevana vangu vanenge achiedza kutaura kuti chii anofunga kuti unongonzi Huroyi imwe mwangona mwamwe muroyi kaigeuda tipedzera chinguva muno nokuti isusu vanhu vese vane nyaya dzavo dzavada kuita tenda kuti kuenda kudzvanyirira muno uri wakataura hatina kukutuma kutaura kaizvozvo wakaenda wega pamberi pemota baba wakapupura makamisa mota tisitati rikwere kana mamuri mege ngaipewe mutombo mutombo wepera nyaya tasati munzwa mai ava mutipe mambo vasati vataura pamwana umuregerera semwana wavo vachizva kuti hana chaanacho pamusoro idareresa inini sekubereka ndindakabereka mwana wangu akasvike kutanga ishi ndofunga pavari kuti ndakambouya ndakatogara dare semhuri vari pamwe chete vese ndichitoshora wangu munina ndichireverera wangu muramu nokuti kana uchitonga dara ungabva wati wako mureverera ubva wati uyu ndiwo andaitokuona nchiti hazva muri kuita mainini hazvizi right kanga kechipiri mwana uyu ananga futi avatuka futi amene ndikati aiwa musadaro asi mwoyo wekubereka ndinongoramba ndingorwadziwa kweko kubereka kwanguku nekuti akazoburitsa mashoko ekuti hamazuva ano hakusisina ngozi zvakachinja
zvokuti ngozi zvakusisina mani. Saka pane kakuita kakuonererwa here kana kuita sei handizivi. Kuburikidza pamwe naye muramu wangu kuti mwana anenge atimuudza sei handizivi. Saka nini dare ndinongosiya kwamurishe kuti mwana ndewangu. Kana ndichirova handisi kurova zvokuti ndiri kuti kana izvozvi kutadza kwakaita nokuti tinogara paimba imwe chete. Ini kubvira kuya kwandakaita kubhurawayo ndogara kubhurawayo chete. Kana kuyozondita amaini matambudziko anombondibata maoko. Kana iye pamwe aida kutoti nditomubata maoko kuti nematambudziko mwanangu tashaikirwa. Anotomuka makuseni musi wabva kunoviga hanzvadzi yake iyoyo. Ndopanoto achitoisa spika rake rana jabhreza achitoridza. Handikendenge chiki. Nobvoshe kuti ko izvi zvirikufamba pari. Handizivi kuti anomwa kana kuti anopota. Ini iye ndiye akaziva kuti zvinomufambira sei pachake nokuti nandisakuti. Aiwa inini tinoda kuti tinonzwa kwamuri ishe wedu kuti mungatifambisire nokuti ndimunonzombodzigarira idzi. Mureva atadza kuudza mwana mutengo unanga munhuroyi imombe ine ane budzi pamusoro. Andikumvesa mwana mombe nembudzi mbudzi niguma muranda otobisa mwana amai ndivakwa havasi vavamusanayo amai vakuti utoda kugadzirira kuti zvikunakira ndingabva pachira kuti munhu ari kupoda achinopenga ibva mamukuonera makuti asvipire pasi munhu muzikuramba achizvita pamwe vanasangana vanodzoka idaro futi ndisakaita kuti ndinonoka nokutaura ndaushaya sezvazvanirira kwatokwadi chaicho kuzvigomori kwangu ndatomboda kuzwisisa kuna mambo kuti mambo kangokudzvanyirira ndizvidzi zvese zvokutaura kuti ndichaiwo chekupindura kana kuti ndirambe handikwanisi sezvo zvese zvokutaurwa asi chinoitika kana nomari wangoda kudzvinyire taura panda kudzvinyire apa pakuti ndikwanise kupindura kana nditaure kuti ava vanhu ndakazviita zvandisina kuita zvandiri kungonzi ndakaita sei ndakaita zviri kuita kuti mbaona kunge ndine behavior yakaita sei ndakashata kupedza kutaura zvina basa pada kutaura zvino basa handitotapisa nguva yako utaura zvina nebasa pamusoro amene pane pamusoro changambe pamusoro dada amene pambobvunzwa amai awo ndichaziva kuti ndiyani abvunza amai achiti naamai mwana wenyu ari raiti amene kuti dare tazvinzwa tese vakati ari raiti saka tatora pfungwa yekuti tikutaura nemunhu arichi nomaita ini pandanoda kungotaura ndezvindepekuti ndibatsire munin'ina uyu kuti ava kana vari mai vakwa manzi mai mati makabereka vana vari vangana vari 5 sei kuzovenga uchete sei kuzovenga iwewe chete chete kana tiri kuti kuvengwa sei kuvengwa kuti mai vanogomuka vanopenga here mai hatimukubvunza iwe kuti unorwara here chete chevewe mai vanoda kubvunzwa futi amai munomboenda kuchipatara kunotora mapirizi ekurwara njereve right saka iwewe sei kuti vamaka iwewe chete chete usatamisire dare nguva tine zvakawanda zvekuita zvogara munonga tine dzeduwo usatitamisire nguva hombe vachitaura ndipakupedzera mukomana uyu chinhu chikurukuru ndechekuti angaita kuteedzera mashoko akaitaurwa nababa wake ndotsidziwo yanga iripo kunyanya nyanya
vasiri kuziva kuti pashoko angataura nababa avo imwe nyaya yakazvimirira yega izvozvo iyi yake yekunanga amai Huroyi ndiyo yatiri kuda kuti uri kubvuma here kuti wakananga amai vako Huroyi inouya wakuti mambo akudzanyire nokuti ndiyatiri kuda isisi iye iri nyaya yakazvimirira yega inotozvimangarirwa yega ino mutongo wayo wega tikuda kuti iwe utaure wega kuti mai ndakavatadza nekuti kana kuti orati ngatiti hauna kumbomisikidzana namai here kuvatuka pamberi pemotokari kwawakasomira wakazvimirirei ndaikutiza vachida kundirova pavaiti ari ani uchimisa motikari kuti urohwe manje namai yakatamira kare kuita kumberi kwaikutiza ivo vachitora matombo vachida kunditema ndisotiza ndirimhani vada asi mambo kana vasiye vapetinomuziva vamboita baba muda kutaura zvei handikumbira kuti mukomana angoita sekutaura kwamaita tiende mberi tibva nedzimwe nyaya dzakawanda ndaikumbira mwana wedu unosaina sekutaura kwazvaitwa mhosva iripo ineri mukadzi akabvaende mukadzi aita kutomurova zvakanyanya ndokubva aenda kumusha kwavo izvo zvari kumusha kwavo kuretreat kuretreat kudhuze nekutenofu chevakadzi aiwa leo nyaya iori pama yakuzopera enda unotora mukadzi wako nguva ine mukadzi hacharohwa kare matadza kuiyana saka mombe nembuzi zvirikuita 21 days tinokupa 21 days zvekutanga Andi baba mwana ngombe things. Dima ndia mwana. Wai mchiwira ndo uyo mvura muwira ne. Baba chaya hauna mwana wa musaru. Kana ndakatati wano uyu vese mwese vana venyu. Papo tanabara sabi asi sei mwana so hatondi mhoresi kana nditaudza zvinondoenda here pari tinoti manangu nyaya dzatinotaura mweya tikapedzera kutaura nemwana tichionesana atitaura zvokuenda kusirivhukoti nekuti pana baba sisina kugadzana zvakanaka kubva ipapo musi iwoyo haana kana kuzondotaura neni kana kuti mhoresa baba hamumhoresi kana kubatawo makoti baba haana Iwe mwana kana zvitoramba ndizvo zveizvi. Kutaura baba ndinopesana nazvo. Akabata munyaya nyapira zvekugadzana sevana mungati mihora iti neremurema ndingakupe hwii china muchita zvakadai. Aiwa vakuwa kuchinda munotonga sei muchitadza kutonga zvinhu zvitipasipasi ndakazoni makanoidya mwana pasina amai ana amai vacho nai marume zvakamboitika izvi kana dai makatadzana sei garai pasi muwira mudaigana amai omunhu akanga ari kumusoro kwomwana inde musi iwoyo weusiku dare rakaita vakaramba kuuya unoita sei kana aramba kuuya unoita sei takazodzokerazve kuti tinotaura navo sedare ridare remusha wese aiwa dare remusha ndimunoenda muiti kuti tabvuma atezvaro tatadzira vana venyu tiri kuda kuti vana vaveku vave vacheme mwana wavo
ndorinonzidarika akupotana murehwa maenda ndikana $10 dai muchitaura naadzimai vedu saka right tongoti yapera muchazogara ichipasi mowirirana naadzimai vedu hatisi kuda kuti muite kuti vana avo mazunguzurwa noto watadzira mukadzi nevana vachaita mazunguzurwa vena ndida kuziva mukomana apikisa sekutaura kwandaita ari kupikisa aramba achiti kudii Kawanda natongai